Zanzaro kweko zvinezvi. Ari kusvika izvozvi. Mazonzi. Zvikanzi. Tauya naye nemagumbeza. Unoziva achisvika musikana achikufukura gombezi so. Wanike musikana kana kuti wanaye kuhotera. Ndiye mukadzi wangu. Iye achiti ati mukomana kana iri ndongana naye kuhotera. Ndiye murume wangu. Uriwe waita sei? Imba ichaendera mberi here? Muchatratsana here? Muchamusiya ari ega here? Vanhu uchawaudza here kuti takambosangana kuhotera? Isazvanzi nawatuku. Yakaoma nyaya yacho yakaoma kubva padamba refu ichacho rinonzi toothbrush. Vakomana vekeswa ndozvona mukoma Freddy mwenyeri makapfupi kama kanonzi dzimba. Kuti dzimba dzinonetsa ngatimbogarai panze pacho. Muchapedzera matizira mumba futi makuti panze panonetsa. Chirongwa chino munochipuwa nemavharo chete promotions uchipasana nyuchi kusumudza vaimbo veZimbabwe. Try to promote the music, Zim artist vanyowani vatsva vasati vazivikanwa nemhanzi dzavo izva zvakare. Kupinda paubhamu yakanzi Wrong Turn. Chikomana chamuboroma, Chamson Boroma, latest album. Amboka acho ndo title track yakanzi Wrong Turn. Kuzozvino kuti nchange ndine mubvunzo kakuti ndinenge ndiri kupi muimbi next week mofembera. Ndikatinzwe nyaya Wrong Turn. A brand new release. Chino
Why? Roman, the Orchestra Kings, Barefa, it's a wrong 10. Title track and the Toro Zagari come back at wrong 10. Sikane kona serious, sikane kona serious. Lukumbata Republic Chamu, Lukumbata Borodero. Luma areas zake waya. Page one of Assembly Village, Kundokuma areas kwake. Bona kuzokoti ifembera fembera pa imbiwe sando kurowa pa nyore pa simazitaho. Kuzokoti chichange ndiri kuzovunza kuti next week ndinge ndine upi. Friends. Dati vakanyora kuti last week vakafembera kuti ndinenge ndina mukoma Charles Boa. Last week vakantumira WhatsApp kana vakantumira WhatsApp kuti ndinenge ndina mukoma Charles Boa. Kaka kana mhanza yako yanga yakumira vhudzi kaibva vanogerwa futi. Zuva rinenge riri kuitwa at the end of the show. Mubayiro wacho unenge uri album yavo iyo inonzi Jesu Makanaka. Fembera nokuti pasina nyuji level racho haridziki Company vana Zimbabwe chete basi madzimai muri kupiko madzimai tasa ndakarona Mutare Road ndasvika maMutare sangana naTete Agatha Murudzwa pa press one kuti vaita zvakanaka nhasi kuti vaita zvakanaka toti makorokoto ati anniversary vari kuchengeta madzimai vari kuchengeta varume vavo makorokoto makorokoto well done.